Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguro makati. Ili ndripo yangu. Yana yakamvuna. Brian andi kumuntu. Anditika. Asina mbewa ngaite plan. Wazanzi rundiri mchicha rufuna kutangira pamwe chete. Saka ukada uzosvika pakati mana 15 December usati waisa mbeu pasa. Toruzo mbeu zenza kubudewa kana kuti dzatsva dzatadza kusvika bozi nguva yacho ndiyoyi. Anditi. Tsiku tibatisa baba. Inyedivisi. Yakapira sei. Ndimi unopinda matara. Adivisi vanhu vanonzi hanga ine divisi achirima iri sheshe yekuri. Divisi riripo zvishuwa. Vamwe vanoziva kuti tsvera, vamwe vanoti divisi. Divisi zvinoreva kuti mushonga unotora vamwe vanhu vamunda. Kuti vamwe vanenge vachirima unokuti padiki unokohwa. Ndo mushonga wedivisi ukutsvera vamwe vanhu munda chikafu. Vamwe vanotora chakohwewa, vamwe vanopapura mbeu, vamwe vanongoitawo zvakangosiyana siyana zvichiita kuti mushonga wako unoshandawo sei. Asi tinozoona nematara muri kupinda vakawanda zvinozokonzera dambudziko kumhuri. Chinhu chese chemari chine mubhadharo wachero. Okay. Hakuna chinhu chinongouya. Ndofunga munoona kuti kana munhu wakaenda kunoba unobatwa nemapurisa. Saka mushonga uyo zvaunozoita mani ndio unozopa matambudziko kupenga kwevanhu, kushungurudzika kwevanhu, kudonha, kufiwa. Mushonga inenge yapanduka bozi zvainenge ichida zvacho zvinenge usingazvikwanise bozi rinogona kukuudza kuti isusu tikuda mwana wako musikana uuraye. Saka unogona kuti mushonga ucho unonzi nditore mwana wako musikana uuraye ndopakuomera. Saka pakuomera pai ndipo zonzi wapanduka bozi mika mune makawirirana nemunhu anenge akakutambidza hazvizi kuwirirana. Ndimufambira ngaita zvinhu zvacho. Pamunopiwa, pavanopiwa vanhu kwavanoenda vanoudzwa here kunzi uchaita hako kurima, ucharima, uchawana chikafu chakawanda, asi pambera apo zvinizvi andoudzwa. Anotaura kuti mushonga watakupawo. Saka munhu nenhamo anenge achida kuti zvinhu zvangu zviite zviendere mberi. Anozoshama mushonga tikukupawo but kumberi uchauraya vanhu. Okay. But kuti usauraya vanhu unofanira kuti pagore ubaya kana kuti mombe neropa unoisa kusango. Kana kuti after 5 years ubaya mwana wako musikana kana mwana mukomana. Saka zvinozokurwadza mani ndingabaya mwana wangu. Mutengo kuti uchiva. Unenge wakuchiva mombe dziye, wakuchiva vana vako, kuti ndingauraya zvinabasa ngazvishanda. Saka zvinongokupa period zvichishanda. Apo chochaya manje. Zvatanga kuchiuraya vana manje unopinda bhizi. Saka paipa vanoziva vachiti ndasingazivi kuti ndakambotora mushonga wokurimisa ndasingazivi kuti chapanduka. Vanenge vachitozviziva zvavo. Andozviziva, hakuna munhu asingazviziva. Anozviziva. Pane munhu angatadza kuziva kuti inini ndaenda kunotora mushonga. Kuti hanzi ndasingazivi kuti chazopanduka. Aiwa zvazvinoita ukabatwa pamombe unonzi hanzi vari kuti nini hanzi ndaba mombe nayo. Saka kaskiri ikakungoto kuda kurerutsa kuti ndasingazvizivi kuti vanhu vakunze kukunzura tsitsi. Saka zvinotoitika izvozvo kuti kana munhu akanzi aba mombe kana abafuna pakunzi vari kunzi ndaba foni ndatainhonga but yatobado zvechokwadi. Saka hakuna munhu anobvuma mhosva anenge anoona kuti anenge akutya manje mhuri kuti ndikutasa makuva anenge ati ndaba ndingabaya vanhu vakawanda. Saka munhu anenge kunzi nayo pesa apa kugara pesa kwari kuita kwese iyo nyepiso ndione zvinhu zviri kutikonzeresa izvi. Ndimazviona manje. Saka ndo pazvinozoitika zvinhu zvacho zvakadai. Saka ndanga kunzi ndasingazivi kuti ndo zvazvichasvika ini ndangonopiwa uri mushonga wekuti ndiite ndibatsirike. Zero yamakabe kuvabereki inguva ino yekurima zvangu tichitsura nenyaya yemushonga. Kurudzira ndinopa vabereki ndekuti vanhu ngavashande nesimba, vashandise mafertilizer ndo mushonga wedivisi, nekuziva kuti chikafu chekana chinge chamera hachifanira kugara musora kwenguva yakareba, chinofanira kusakurwa nekukurumidza chibve muchinyi musora. Ndo kurudziro yangu. Izvi zvekuromba izvi vanhu dai vambosiyana nazvo nokuti zvinokonzeresa maproblems muupenyu, zviri kukanganisa mhuri muupenyu, mhuri hadzisi kutambanuka, vanhu havasi kufara nekuda kwemishonga iyo. Saka ngatisiyei, hazvina basa, zvinhu zvakatoshata. Ndisaka machechi akazouya achidzidzisa vanhu kuti ngatisiyei zvinhu izvi ende zvechokwadi ngatizvisiyei. Tinotenda sekuru hanzi rimunzeve shoko harivhikwe. Ndizvo vari kutera vazukuru.
sekuda kutendai nekuramba muchigamuchira vazukuru vane matambudziko pamwedzi unovambudza apo matare akavhara ichokwadi saka vamwe muchiona tichingoya nepapo sekuru paita dambudziko ndiko muzomanikidzira muzoti muzukuru ngaite se ngauye ndizesaka kutendai sekuru nekutogamuchira mhuri iri panapa yakabva kunyapira ndizvo nezuro kana sikakanase vakasvika ndisipo makambokurukura navo ukazoti vozoya sevanhu vakabva nekwauri tingokurukura pamwe chete saka mwana ndauya sekuru muchikurukura nevazukuru rakamira sei dare ravo rakanaka zvachose harina kuipa pane nhau yatinotarisa inini sasekuru kanengo ndine zvandinoshanda ende uyezve ndine pandinoshanda ndine pandinogumira muzukuru anga akauya ndatasa padare pangu kuti no uwere hwake hausi hwedu uwere kuchipatara saka ndakakurukura naye nezuro ndakatanga kutaura naye iye ndakabvisa mama panze iye akazvitambira muzukuru wangu uyu ane dambudziko rekuti ari pachirongwa saka chirongwa chache haasi kuzvitambira mumwoyo make nechikonzo chekuti tinoona mwana anouya panapa akasiyana siyana ukabatwa chirwere chemazuva ano ichi unofanira kuenda kuchipatara handitika then wakapuwa mapiritsi ako wakapuwa kosi yako unofanira kudzoka kuchipatara kuye wadzoka kuchipatara kuye vanokuudza kuti mushonga wako hausi kuwirirana newe shandisa uwu mushonga uwu saka muzukuru wangu akangopuwa mapiritsi ake anobva atongoenda hake kumbogara kana kuchipatara kwacho haatoendi handimazvona saka iye mari nepfungwa dzake ananga kuti ndiri kuroyiwa but nyambisiwo muroyi hapana dambudziko riripo chete ndiringoti munhu anoda kutongokanserwa kuti azvitambire azvinzwisise nekuti mazuva ano HIV haichauraya tutocha kensa ndo yakutochisa saka HIV vanhu vakawanda vakuramba nechirwere ichocho saka ndo zvavapo saka unofanira kungozvitambira kuti ndo zviripo zvakafanana kana rufu rauya unongotora rufu rere ubvongoti ndo zviripo saka muzukuru wangu dambudziko rake riripo nderekuti asi kudzoka kuchipatara kumareview handitika zvokuti anofanira kuenda kuchipatara achinoonekwa nemadoctors vachimuudza kuti ano mapiritsi ako aya haasi yakuwira neropa newe uchinjirwa mushonga unopuwa umwe futi mushonga unoenderana newe nekuti mapiritsi aya ane mhando nemhando saka ndo dambudziko riripo hapana muroyi wandakaona pagirasi pangu hapana mumwe munhu andiri kuona kuti ari kumukanganisa asina wiripo chete ndekuti anofanira kudzoka kuchipatara anobatsirwa saka dambudziko rake raakazotaura kana sekuru ine handina kana mari handina kana sendi ndikati tichaita chirongwa nana Robert naPK toita kuti kana pane mumwe munhu anotsitsi newe anogona kukandoroka mari kuti ubatsirike uende kuchipatara unobatsirwa nekuti ari kujamba kumishonga ndo dambudziko rake chete makadivanata manzo azvana sekuru nepatakambobvira mushure menge mafona paye kuti ndo dambudziko ramusitase ramusangana naro ringaititauri nemurwere shoko riri kubva kuna sekuru muri kuritambira sei chiripo ndechekuti munhu anoda kubatsirwa ndimi handiti ndosaka makanditsvaka tine dambudziko rakadai tinoda kuti mutibatsiri ndokubatsirana kwacho mashoko anotaura nasekuru kubva nezuro muchitanga kupinda panapa muri kuagamuchira sei tiri kuagamuchira zvakanaka haana kushata zvachose sekuru vane shure rekuti ine ndikwanise kurarama ndikwanise kuchengetawo chirumbi yangu haana kushata kutaura sekuru handiti ndichinzwa sekuru vachitaurapo vari kuti muri kujamba mapiritsi ihomu kana kuti kwete mapiritsi adambudziko raari kundiita kubva ndatanga kuyana ndinorudza atakapanwari ndakatanga kumanwa zvemuna April pandakatanga kumwa mapiritsi gore rineri saka ndatanga kumwa mapiritsi ayayo ndinoti ndikanwa pepa handipedzi nguva ndatanga kurudza kusvika mapiritsi ese aita sei apera ini ndongoramba ndichingoshingira chikuti pamwe zvichaita sei pamwe zvichaita zvakanaka kupi kumberi asi ndikuona dambudziko riri kungoramba richingoita sei richingomira seizvozvo
saka inini kubva ipapo nokuti inini kunoka kusiripo pandairamira ndinzvimbe kumazuva apa pamazuva ndopandairamira saka kumazuva ndokwandotora zvekare mishonga yako saka kubvawo ndabva ikoko ndapiwa mapiritsi angu e3 months apa ndinotaisa kudzokera musati kuende mwedzi umwe ndopanotaisa kudaita kudzokera saka iwo kubva wandipawo mapiritsi avasati wanditorawo CD4 kuti waone kuti zvinhu zvakamira sei ndikaendawo kuchipatara kwekonoti tozoonana CD4 tozoona kupi kumberi inokutarisa kuti aiwa pawachazondoti CD4 ndopandoita sei pandichatorwa ripo pari papi ripapo ndoona kuti mapiritsi ari kuitawo sei inoona ndodambudziko makatanga kutora mapiritsi muna April ndopa makanga matestwa mukavaonzi ndiri positive chakaita kuti munotestwa chii chakaita kuti ndinotestwa inini murume wangu ndiakatanga kubatwa akabatwa muna February gore rakapera abatwa muna February gore rakapera bosi akabva abatwa neTB apiwa mapiritsi eTB ekuti airudza akazoti aende kuchipatara kungonosvika kuchipatara nekunorara Friday Saturday munachidi achishaya saka adaiswa amuna maende pakabva kuti imimi wechiita muende munotorwa ropa sezvo mubenyi akaita sei akabatwa ndopandakabva ndasenda chinotestwa pandabatwa saka vanzi muri kuti pakaenda murumenyu akanobatwa imi hamuna kuendawo ipapo aiwa inini handina ndokupedza ningi ndinotosvika magore rese inini ndakatopedza nguva ndichingozvifunga kuti mana zvinogamuchirika here izvi zvokuti ndichitanga kunwa mapiritsi saka anamaindo akazoti aiwa hazvireme zvipane kuti uite sei ufe zvangova nyika yese iwe chingoita sezvipi saizvo zvienda kuchipatara kana zvangobuda sezvongobvaita saizvozvo saka ndopandakatosenda panabatwa ndozanga kuti mubvunzo unogona kuti netsei kupindura asi ndoda kuziva kuti pakabatwa murumenyu apa ndekuzosvika paakatoshaya imi maitosangana pabonde kwete tata ane nguva tisingasangana saka paakabatwa mwapa mamira kusangana gore rese tata tova nemazuva bhozi aiyanga ine dambudziko rekuti munhu akaita zvizvo zvekugeza zvizvi semageza atinoita vanhukadzi saka kubva ipapo manje angasisiri munhu angasisiri aitika tsinga dzake saka tata tova nenguva tisingachasangana tatongorwa tachingorarama semukadzi nemurume saka chinhu chakangokunetsai kubva pekutanga kubva pakanzi murume wenyu abatwa kuti ane utachiwana imimi makatadza kuzvigamuchira kuti munoteswa ropa rei ini ndakatadza kuzvigamuchira zvinhu zvakandibata ndochitanga kurarama noupenyu kuno mapiritsi zvishuwa ndakatombotora nguva asana maendo akazoita nharo akati izvi zvinoita sei zvinowanikwa pane kuti mufe musichi musiye vanhu imimi ngaendai kuchipatara munotestwa mungoita zvirichi zviripo kuburikidza nemwana wangu anonwawo mwana wasisi wangu anonwawo festival neimba medu mwana akatsikana ndakati mama izvo zvichachise tarisai ini ndiri mwana mudiki handisati ndakura 20 years asi ndiri pamushonga saka izvo hazvidini hazvichise mama munoita zvirichi zviripo nokuti mapiritsi atengeswe anopiwa pachena chingodiwa chiri kutedza chete kudi manuri acho amunenge sei amunenge muchiita chete ayadiwe kujamba hazvidiwe kunzi mimi nhasi kana kutopedza wiki kana kutopedza mwedzi wamusina kudini musina kunowana mongopedza nguva yenye munoona ndonguva munogara muchingodini muchingoonwa nekudya chete ndikati aiwa hazvina kuipa sezvo mwana mudiki watarasa izvozvo zveshuwa akabva ndiperekedza kuchipatara manatesivanabatwa kuzvimba dumbu kwakazotanga rini zvi kuzvimba dumbu kwakatanga ipapo pandakatanga kunwa mapiritsi ndoparakatanga kuti inda ndisina hangu dumbu hangu rakakura saka pandakatanga kunwa mapiritsi ipapo ndopandakaona dumbu ramba richingodini richingozvimba ndikati pamukuzvita sei pamukuzvitakura nekuti magezero acho andaita wacho naasi magezero andaita kumashure ndegesa zvo zvikungoitawo drop madrop ndo magezero andaita asi kumashure kwese kudegesa zvakadizvakanachitaiwa pamudazvidini ndazvitakura ndizoona mazamwe asi kana kutomboitawo kana mukaka kana kutomboshawo kana kubuda mvura hakuna kana chiri kutombokura ropa riri rikungoramba chiita sezvipi saizvozvo saka ndopa ndakabva ndati handisvitsvage udungu vamwe vanoti saka kwandakanofamba kwakabva ndita mudombe makazara chii makazara mvura saka kana iri mvura kuri kuti handina kudini kuzvitakura handina kuzvidini handina kuzvitakura mudombo ramuchiri akazara chii mvura handina kuzvidini handina kuzvitakura
ndamadzokera futi kune mweya maakuramba muchingoenda divi iroro takangoramba tichingoita zvinhu zvekuti isusu mari hatina tangoramba tichingoendawo tichingonopiwawo idzo mvura kuti zvinhu zvichichinjawo hapana dumbu richiserera hapana riri kungoramba richidini richiwedzera kusvika kuwedzera kwanei raakuita raanangara nedambudziro rekuti kana kurara achadini handichakwanisa kurara kwamunhu randakaita sei ndakagara ndikarara kutira ndendarara naro akurwadza ndidai uku kwakurwadza ndidye chikafu chacho chototange chadini chawandisa chakutoda kunovhara kupi kumunhu pasina kurutsa pane pasina kutofema kwakaita sei kwakanaka saka ndorangara dambudziko kupesa kusvika nanhasi ndomararamira atokuita amai muri kuzvigamuchira sei zvatorwa nasekuru izvi kuti hongu chivanhu chiriko hongu kune zvirwere zvekuroyiwa kunozoitawo zvirwere zveropa imi nemwana manga muchifamba muchitonzi dambudziko riri kubva kwakati muri kuzvigamuchira sei pfungwawo dzenyu? Ndozvigamuchira paripo pamwe patakambofamba kune mweya akatitsanangurira akati ndaona imimi murumweni mafiro akaita haana kufa zvakanaka plus rume kwakufa kwaakaita hamuna kuenda kune kuzivisa mubereki kuzivisa mubereki wemurume amai wemurume wenyu kuti mwana wedu ari kuita sei ari kurwara akazongwerekana anzwa kuti mwana wenyadi ashaya saka ipapo ndo pakabvira dambudziko zvokutoti iwo amai amwene omuroro amwene omwana wenyu vakatora kubatikana vakagumbuka kati angandiunzire munhu akafa asina kana bvira ataura neni kana urwere chaiwo haana kundiudza ndiwo akamutora tsoka pai panhamo tsoka iyi akaigadzira nekadacha kaike kanogara muivhu ani makaziva kuti kakagumwa so kanofota adzendwa mushonga wacho akasanganisa nawe saka dacha riye panenge richiita mvura ndo mafuta anenge achiita chidumbu ndo matsanangudziro akatiita umwe hongu ndo matsanangudziro akaita imwe tiri kuti pazuva ranhasi tiri kuisa pfungwa dzedu pamwe chete tichibatsirana kuti mubvana wenyu apore sekuru vari kuti dambudziko randiri kuona inini ndiri kusatorwa kwemapirizi nemubvana wenyu ipapo ndopanda kuti poitwa sei? aiwa izvo ndozvigamuchira chokwadi handisi kuramba asi dambudziko riri ipapo nekuti iye ndakatombomubvunza kuti ko iwewe paunotora mapirizi unotaura here dambudziko rako redumbu kuti aiwa inini mapirizi amukundipa dumbu rangu rikuramba richizvimba handisiziva kuti dambudziko racho ndiri mapirizi here amukundipa ukaenda kuchipatara kwacho unotaura here saizvozvo kana kuti unongopiwa mapirizi otouya kunogumba iye akanditi aiwa ine dambudziko rero handidi handitauri ndikati aiwa kana usingataurika uri kukanganisa pamwe dambudziko riri pamapirizi aukupiwa haasi kuenderana newe fana pamwe anofanira kuchinjirwa mapirizi saka vakati vachazoenda vachetese pandakapedzisira apo kupiwa mapirizi ekupedzisira kusvika ndisvike pari nhasi muchino November vakatomboti iwe dumbu rako inda wakazvitakura ende unonyesa ngotaiwa nenguka handina kuchita sei handina kuzvitakura dumbu rangu kutorwara kwandinoita zvika ndizoenda kupenda kusikana katini kuti ndiwane mari yekuti ndiende kusikana handina kuti ndiwane mari yekuti ndiende kusikana handina nokuti kana kuti ndichaisoti pane munhu wachandibatsira kuti anondipawo mari yekuti ndiende kusikana chi hapana kana kuti inini ndikwanise kuenda kumushanda ndidini handikwanisi saka ndopa wakangosiwa zvakada kuti kana usina mari yekuti uende kusikana saka tozviitawo sei hapana ndopa wakangotora mapirizi mondidini fongondipa nokuti wakatonditi enda kusikana unooneka kuti munei ndikati kusikana ndingadangu kuti ndikuenda asi 20 drugs chekuti ndiende kusikana nji handina nokuti ndandiri munhu achizvirara mundege chitsvakurondega chikafanisa ndava kunani namai saka ine muti ndinowana mari kupi kwazhinji ndinobatsirwa chii nevanhu kuti ndione kuti nachirege ndione kuti ndagesi vanhu vanoendita sei vaindibatsira saka mari yekuti ndiende kusikana handina saka ndopa ndakangopiwa mapirizi angu aya 3 months kusvika pari zvino ndokutaisa pauda kudzokera musi wa 20 November hamuna mbavabvunzire kuti koimimi mukandinyorera tsamba yekuti ndiende kana
zvipatara zvakaita sana Parire Nyatwa neUgomo zvinonzwa kuti zvakamira sei uye vanhu vane dambudziko rakaita serangu vanogona kubatsirika sei? Ipapa ndinenge ndavabvunzawo zvakamutaura navo handina ndakangokwanisa kugamuchira mushonga wangu ndainako kubi umba ndikati sezvo vanhu vari kunditi ndiende kubi ndiende kusikani ine mari yekusikani handi saka iko kumazuva ikoko ndo vakatenda kusikani? Vakanditenda kusikani. Saka pamunoenda kuti musatoende kwasara mazuva mashoma shoma mumbonobvunza kuti hazvitero kuti mundinyorere tsamba yekuti ndiende kana kuna hospital kana Parire Nyatwa zvipatara zvehurumende izvi ndimbononzwa kuti ivo havakwanisi kuita kutibatsira nekuti nini mari chaiyo ndine zvipatara zvimwe zveprivate izvi kana kusikani dzeprivate zvinogona kutidhurira zvichita zvimwe zvacho tinogona kurwadziwa nemarwadzo isu tisingazivi kuti zvimwe zvinhu zvichida zvinoitwa kana pachena dani handine ruzivo zvangu kuti zvinofambiswa sei dai munoda sei kukuudzai asi kumbozvitrayawo kuti tipei tsamba tirifei kuzvipatara zvehurumende tinoona kuti havaiti sei havatibatsirei. Ini ndichabvunzawo ndakanzwa ndinokutumirai shoko racho. Vakundorongwana ndinoti ndikaende nenono ndipa chitransfer kandipawo transfer ndichikwanisawo kuona kuenda mune zvimwe zvipataro zviri kuno ndakakwanisa here kuti kubatsirika kuti apa transfer yangu iri uko ndokwaiyo ndapiwa transfer. Asi chimwe chinhu chikuru sekutaura kuita sekuru handiti hongu tese tinogona kuti dare rineri munogona kuenda kuchipatara kungoenda kupi nekupi chinhu chikuru chamunofanira kutanga kuita nini kuzvigamuchira? Kuzvigamuchira ndozvigamuchira apa ndoona ngekuti yanyanya kundivhiringidza senyaya yekurutsa kurutsa kwacho futi handisi hangu chiremba zvinogona kunge zvatomupfungwa menyu zvokuti kusazvigamuchira nemapidza yamutoda sei mubva matovati unoona Robert tine dambudziko rakakura chaizvo. Dambudziko iri rega nderekuti ini handizviti ndinogona kana kuti ndinoziva handishangu ipapo. Unoona vanhu vanowanza kugara kumaruva, vanowanza kugara mumapurazi, vanowanza kugara kunzvimbo dzakati sarere dzekumarisevazivazidza vanongopfungwa dzavo dzinongobhesa kuti munhu ari kurohero nditi. Saka maprofita sorry zvenyu maprofita sandisi kuti ndikuvang'angawo futi. Munoona kurudziro yangu inini ndeyekuti inini pache zvangu inini ndinofanira kuziva kuti kana murwere wangu auya urwere uhu ndohwepano here, urwere uhu hausi hwepano handitika, which means amutambisire munhu nguva and atiwedzere problem pane imwe problem. Handimazvaona handi muri kuona kuti makaenda kumuprofita, muprofita akati ane mvura, muprofita haana sikani yekuvheneka mudumbu handitika. Muprofita akakuudza kuti nhengi ndiye ari kumuroya handitika, but hapana muroyi. Ndikukuudza icho kwadi hapana muroyi. Inawe kuti akaenda kuchipatara kuna nachiremba vanoita basa ravo. Ivana chiremba waya makasvika futi kuchipatara kokuya futi vandosvika kuti munhu wenyu tikamisa madrip ari kudzura, munhu wenyu fambai naye ngaende kuchivanhu. Iko kuchipatara kuye kwamukaenda ukandiudza kuti izvi zvakuda chivanhu izvi. Munhu anotoma andobvisa kuchipatara machitoya kuno kuchivanhu kuno kwakungopa mushonga wakudai wechivanhu zvatopera. Saka handizivi zvangu, handisi kuti kuti inini ndinogona sitirikana kuti ndinoziva, but chandikutaura ndechekuti inini hangu pandashora nekuona kuti zvisi right. Muprofita akakutorera time plus muzukuru wangu uyo habhese nechipatara, anobhesa nemaprofita handitika. Ini chaichai pana basa sekuru kanengo chandinorapwa inini chaichai ndinoenda kuchipatara chitonobaiwa mainjection yedu nichitorapwa, but ndiri n'anga ndiri chiremba panapa, but ana chiremba vacho ndo pano chinovabatsirawo futi. Asi ndichiremba ndoziva mishonga, ziva mishini kuti kana munhu akufa toda kumisa kuti asafi tondai vanotozviitawo vai. Handimazvaona. Saka ndachikumbirisa hamusi mega imi mune dambudziko iroro, kutori nevamwe vamwana tone dambudziko iroro kutoti izvo zvisava kurwara. Unoona munhu achekwa nebanga
ane azindikuya ndikenda kumnamata anzisai sauti necha aiwa Sinotole mumwe sekuru muri papa. Kuti uzamukomana mumwe akabva kuhopi wewe. eh Sisaka kwabata kuti dambudziko ratinaro tiri kuti address yangu haisa kutora mapirizi. Mukabva matoti handisi kukurapa pachivanhu kana usina kudzokera kutora mapirizi. Kana wari mapirizi ako ari apo. Ndozokurapa. Hanzvadzi yako ichitotudza kuti ani mazuva matatu achinwa sezvaakauzwa nachiremba. Ndozokurapa zvechivanhu. Asi chekutanga ndechekuti handisakona kupinda newe mudare. Enda unotora mapirizi. Mapirizi achirapa ropa. Ini ndichirapa mhepo dzechivanhu. Munoona zvenda edzi kunzinzi edzi igroup yezvirwere zvese. Edzi rona kukupengesa, edzi rona kupa mweya ukuita demoni nokuti nenda mupfungwa. Unoona zvimisa dumbu, unoona zvakawanda wanda zvainoita. Mazvinzisa. Ndisaka yakazonzi edzi ine zvirwere zvese. Uri TB uri easy kana uri uchirwara edzi usinga mumapirizi. Saka makazoenda kumapirizi keke. Mapirizi anonogadzira power yemiri makuti vanozviziva kuchipatara atizviziva kusati kwedu. Saka maprofita ngavareke kupomera munhu mhosva kunzi aroya. No. Sekuru kanenge wana kuzvibata izvozvo. Ende handisandi kupedzere nguva zvekuti ndikuti muzukuru wangu da kupai mushonga panapa mozodai handidi ndikuda kuti mimi mubve pano muende kuchipatara. Masvika kuchipatara kuya vanokutransfer muenda kumadoctors munoita scan mudumbu menyu uona kuti dambudziko nderei. Tanzwisa nazukuru wangu handidi kupedzera nguva. Nditika zvitambirei zvokumhanya kwamaprofita zvokumhanya maprofita kana kung'anga handisi kukurambidzai but pane zvimweya wakaipa kuti muri kushanda zvinyasita zvakadai so kandi muri kuroyiwa muroyi anogona kukuroyai futi sekuzvimba kutadumbu ndotozviona kuti pagirasi pamuroyi aroyiwa nemuroyi izvi ndizvikiro izvo ndifunga michipinda unozo ndakatanga kuti aiwa iyo muzukuru wangu aona kuroyiwa ndakatomudza kunza Robert achipinda sachigara ndikati muzukuru wangu asikandiudza nyaya yake kuti ari pamushonga ndikamudza kuti muzukuru wangu ausukuroyiwa iwewe uri pachirongwa ropa rako ndo rakangokwara ranogadziza kuchipatara. Ndofunga ndo mashoko angu amene mungaone mu mashoko. Tingatozobva kwavari kuti vanozvikamuchira sei nokuti zvichida vanogona kuti sekura vanobenga isusu takautozwa nemuprofita kuti anoroya tozvigadzisa sei tichiti way forward tichienda kumberi. Chiripo ndichocho chekuti zvekutaura nasekura hazvina kuita. Iko ndicho chekuti kuchipatara ndokwakuda kudii. Now we have my slide. Ndiye kuti muzukuru wangu usofaka haana kana pokutangira kana dhora. Saka ndachikumbira kuti ini ndichabatsirawo nekamungamari sezvo ndakavhara matara handina mari but ndichaisa ruoko rwangu kuti muzukuru ndozomuteerera. Andozade mufi muzukuru yafuti akati kuchivhoya onekwa sekunzi makatanoroera wakazoroparate paziso ere asi takazotenda muzukuru enhasi mwana akatobatsirika kuchipatara keke. Saka uyu anda kuti aise nhamba dzake dzefoni ane dhoro ane 50 cents ane 20 cents toda kuti muzukuru wedu ararame. Nditika toda kuti vaise nhamba dzavo dzefoni vanoda kubatsira vanodorwa Mwari vakatumwa naMwari vanobatsira ane 50 cents ane 10 cents ane vane zigi tinongotumira mari panhamba yake yefoni. Tatumira nhamba yake yefoni iyoyo vanoda kumubatsira vanomubatsira. Nyambiso kune zvimwe kuna madoctors atona video ino ana chiremba anogona kuti sekuru ndikumbira kuti munhu yawe kupi kuchipatara kwangu kutonyanya ipapo sekuru pamapedzisira kutaura tinana chiremba vakawanda vanoona zvirongwa zvinezvi. Vamwe vacho vazhinji ndinotozwa kuti aiwa uyu munhu auya kudai kana pasekuru kana kuti munhu wataura naye mudzi aite zvakati kana daro bhanya kana unoona chiremba ari padhuze naye. Saka ndikumbira zvakare kuti ana chiremba ivavo vari kunzwa dambudziko rani ndemburi ngavataure sekuti ndakazvigamuchiri sekutaura kwamuri kuti ngauye kusejari kwangu ndimite scan. Kana yeye chiremba wacho achidawo kutadaro tinogona kushambadzawo basa rake kuti chiremba ndo akagamuchira akagadzira murwere vakamita scan abuda pascan ndezvinoti saka enda akumurifewa kumberi pamundaita sei ndapedza basa randokura bose kutona mwana atonobudza nyama dziri muno vakushaya masikani mamwe yakadai. Saka vanokwanisa kuti vanokwanisa kuona hazvina na basa rani ndisekuru kanemu titakungofanana sekuti ndisekuru sekuru vakazobatsira vanhu. Handiti tinoda kuti basa rake riri kure handiti ini ndomuzivawo futi kana naona kuwanenge ndoda kurefa kuti
ndina chiremba wangu anoshanda paFields ndina chiremba wangu anoshandira paMwabura ndina chiremba anoshandira pakati dambudziko renyirore ende pana chiremba wakati saka tinongozvigamuchira tinozvitenda isusu tiri majuru tofanira kushanda pamwe chete semajuru saka nhamba dzamuri kushandisa dziri kuizwa ndedzoo dzapamela handiti ka pakanaka saka tichaisa nhamba dzapamela then tinenge dzikuita follow up kuti vanenge vabatsira sezvo foni musinganyanya kugara naye kundiudza kuti tatumira dhora apo indozokubvunza kuti pane dhora ratumirwa panhamba dzedu rasvika here chi kwamuri tichiita se tingobatsira tichidaro handiti ka sekuri tinokutenda Zimnews Beat TV. Dambudziko rekuzvimba dumbu chakatanga ndechekuti ndaigeza magezero andaita aisiri magezero andifanira kunge ndichiita ndaibuditsa ropa shoma. Saka pakubuditsa ropa shoma pandaingoti aiwa ndiri mundadi ndazvitakura. Ndozoona kuzvitakura kwekwe mazama asi kana kubuda chi kana mvura kana kubuda mukaka. Ndoona izvino zvaane gore ne10. Hapana kana chiri kutombotamba kana mudumbu kana kutomboratidza kuti ndakaita se ndakazvitakura kusvika nanhasi. Saka kusvika nanhasi saizvozvi so ndinoti ndikadya kana half cup yeporridge yeye ndotoita kunge ndadya chikafu chakaita se chakawandisa. Kana ndikanwa mvura ndotoita kunge ndadya futi chikafu chakaita se chakawandisa. Kana kurara chakwanisa kuita se kurara. Uka kuchakwanisa kurara ukachakwanisa kurara. Saka kurara kwangu ndorara ndakaita se ndakagara. Ndomararira ndinoita se andinoita. Ndikadya nguva zhinji paipe ndowanzo kuzvibatsira nekuzvisa chiguno mukano. Tindowane kuita se kurutsa kuti ndikwanise kunyatsofema zvakaita se zvakanaka. Kuti ndikangodya kudai ndotoita kunge munhu akutopera mweya. Ndenda kutoita uye kutomanikidzira. Kana kutofamba rwendo rakareba usandichakwanisa suppose ndiri munhu ndenda kutoita kakudi kakunozarirwa kakaniko kakufemera kari pamusoro nokuti dumbu racho ranyanya kukurisa. Tiri ipapo vanzo dzimiremo mune muri handiti muri ndinayo muri ndine 2 chete. Right. Ko baba varipi uye pakatanga dambudziko ere vakazvitambira sei? Pakatanga dambudziko iyo vakangoti pamwe maita se pamakazvitakura boy dumbu rakatanga riri dikidika vachitombodzima kuti dumbu renyu ndikati pamwe ini ndaita se pamwe zvitakura noti kumagezera ndiri kuita kumashure uko handisi kunyatsoita sei handisi kunyatsonzwisisa. Saka baba vakatozongorwara havana nyenyorwara havo vakangorwara zve1 day uri musi Friday kuenda kwatakaita navo kuchipatara ndokungosvika kwebva wadona ndokushaka wakaita se kwavakaita asi mamuri muna February gore rakapera. Saka ivo vachingoshayawo dumbu rakabva rangoramba richingokura kusvika nanhasi. Semunhu angachitarisira kuti pamwe ndingangova ndazvitakura makamboenda here kunotariswa nevakoti kuti zvishuwa mazvitakura here kana kuti ritoriwo rimwe dambudziko ranga ratotanga pamuviri wenyu? Inini kubva zvatanga saizvo semunhu ndiri pamushonga ndakatomboenda kuchipatara vakanditi dumbu rako enda unotariswa nana chiremba. Saka ndakabva ndangoti kuti kuzvitakura hanini nana gogo handina kuita se handina kuzvitakura. Akati sei usiri kuti hakuna kudini hauna kuzvitakura. Ndikati mazamo yangu haasi kundiratidza ndakazvidini ndakazvitakura nokuti kuoma kwayakangoita kubva ndasisa kuyamwisa 2005 nanhasi. Saka dai ndandi munhu ndakazvitakura mazamo yangu aifanira kubuditsawo chi kana mvura kana kuitawo chinhu chinonzi mukaka. Saka inini kuzvitakura handina nokuti maitiro anomboita mudumbu mangu munorwadza kuita kunge mudumbu munofamba chinhu asi chinhu chichindirwadza zvakanyanya chinoti chikaenda rutiviri choenda apa chinofamba dumbu rese. Saka nekuti kuzvitakura handina kudini handina kuzvitakura ndichipindura hangu manesi kuchipatara. Ndanzofuti muchitaura nyaya yekugeza vanzvadzi Miriam, ndinonzwisisa kuti vazhinji vanoti kana vasangana nedambudziko rinoenderana nenyaya dzekusageza zvichida vamwe vanogeza zvakanyanyisa zvichida vamwe vanotoganuka kuita se kugeza. Imimi chii chaingantsoitika ipapo zvakaita kuti muzonyatsoona kuti panapa ndinenge ndadambudziko? Mune mazuva ere amaijamba kana kuti ropa iro ramurongotora raibuda riri shoma ndo chete mucherechedzo wamaingoona wekuratidza kuti pane zviri kuitika pakugeza kwamaiita? Inini kujamba ndisingajambi asi magezero andaita ndaingoita drop chete. Ndikaita drop masikati anaya ndorara usiku ndoti pamwe richawanza usiku kusvika 3 days dzandinogeza dzaita sei dzakwana zvaingopera zvakadaro. Ndo magezero andaidini magezero andaita.
asi panga pasina kurwadza here kwaiitika sezvinoita vamwe vanoti ini ndine jeko, ndine chakati zvinoererana nenyaya dzekugeza? Hamuna here zvimwe zvaiitika kusara kweropa shoma raibudero? Hapana kana zvaitomboitika. Hapana kana ndatonyatso kutobuditsa ropa iroro pasina kana kurwadziwa kusvika 3 days dzadini dzakwana, ndichingotarisira kuti pamwe ndamunhu ndaita sei, ndazvitakura. Saka nekufamba kuri kuita nguva ndaingoona mudumbu macho kuti mutambe wo 3 months inokwana, hapana kutamba. Ratozokura kudai sondo ndakunzwa chinhu chichidini chichitamba, asi chine kurwadza chinofamba mudumbu rese. Chimwe chinhu futi vanzodzi ndechekuti kana munhu ukatanga kusageza semunhu wechikadzi unotonetseka kuti chii chiri kuitika pamuviri wangu. Imimi ndinoziva kuti panguva yacho zvichida pamwe makatoshushikanawo mukati menyu kuti konei kugeza kwandaisimboita mazuva apera naiko zvino zvasiyana. Makambofamba here muchitsvaga kuti chii chiri kuita kuti pamunoti mazuva enyu kugeza muri kungobuditsa drop sekutaura kwamaita after 3 days zvotongoganuka pasina kubuda ropa rakawanda sezvamunenge muchitarisira? Kufamba isusu takambofamba kune vemwe vaifamba vachiti kugadzirwa kwamakadini kwamakaita mushonga wamakagadzirwa nemushonga wedacha riri, noti dacha nzi rinobuditsa mvura. Saka mvura iyo ndiyo yakaungana mupi mudumbu menyu, nokuti kwainzi pane munhu akatoita zvekutondidi zvekundinokora tsoka, ndakanokorwa chitsoka. Saka munhu akabvasanganisa nemushonga uye unoshanda nedacha uyu. Saka mvura yekuita kunenge kuchiita dacha riri ndokuwanda kunenge kuchiita mvura mupi mudumbu. Ndaingoudzwa kwese kwandaifamba. Vachitsanangura vamwe vanenge vasingazivi kuti mushonga wedacha wacho unoshandiswei, unoita sei. Vachitsanangura ivo vemwe vanoti hanzi mushonga uyu basa rawo nderei? Mushonga uyu vanoti hanzi unongoshanda sekunge rukawo here, ndomataurira vaita kuti unoita kunge munhu uyu ane rukawo akarara nemurume asiri wake, asi handina kubvira ndarara nemurume asiri wangu. Kubva murume wangu wapararawo handina kubvira ndatombosangana nemunhu asiri wangu papa ndinyepe. Vanzodzimiremo ndichiuya ipapo, tinozviziva kuti zvinhu zvinorwadza nechiti nematambudziko nekuda kwemurume akaita akashayika, asi mubvunzo wangu uri pakuti hamuno here kubvira matorera munhu musi kudai kungonditaurira zvakamira sei? Aiwa, pakutorera munhu handina. Pakubvira ndambotorera munhu aiwa, kana kuti ndiende musha uno munhu aiwa handina. Kana iye wandairarama anga asina imwe muri kupi kunzi ndandingori nichiti, asi kusazoziva kumubi yangu semunhu wandandisinawo muri naye kuti mafambiro aita achiri upenyu aifambawo zvakaita sese wandaigarawo mumapurasi. Chairaika mumapurasi anogona kutsvagawo pasaidi zvandisingadini zvandisingazivi, akazosvika pakundishereketera wani inini. Asi ndichinzwa muchitsanangura manga muchiti mune vana vaviri, ndizvo zvandi? Ndakunzweko zvino muchiti abi yenyu amaigarisana navo manga musina futi muri navo? Handisina, vana vangatoriwo nababa wavo pandazotorana neuyu murume. Kurambana kwatakaita murume wangu wandakaberekana naye mboni ndakarambana naye 2010 mandazotorana newe kushaya. Saka pandatorana newe kushaya kubva 2010 nanhasi ndovako ndandichiri kudii vandachiri kugara nawo svika wafa gore rakapera. Asi mubvunzo wangu wotizvo kusiyana kwamakaita nababa wevana makasiyana mune zvakanaka here? Zvichida pamwe, handisi kuti ndizvo zvakaitika, zvichida pamwe vanogona kunge vakaendawo vari munhu airwadziwa zvakazoita kuti vagadzire murume wamama kufambidzana naye. Kusiyana nababa wevana watakaparadzana naye, takaparadzana mune zvakanaka zvekuti kunyange takaparadzana kudai pandairaramira inini vaitouyawo vachiona mhuri vachidzokera vachitouranawo nemurandarume wandaita sei wandaigara naye. Saka kurwadziwa aiwa apa pasina. Ko iye wamama kufambidzana naye uyu mainyatsomuziva here kwaaibva uye makasangana sei kusvika mazosvika muwanana? Uyu murume wandaigara naye ndakabva naye kuDarwin, asi kutorana naye kwandakaita kwakaita kakunotaura nevabereki vacho, nokuti murume anga ari mudiki kunani kwandiri. Saka vabereki vacho vakatombotaka kunotaura vachitaudza mwana vachida mukadzi waurora haasiri mukadzi wandaida kuti udini urore, mukadzi wandaida kuti urore ndaida kukutsvagira hani inini. Ndo mashoko avaitaura hani amweni vangu vachiti uyu mukadzi waurora ndiwako, inini hasi wangu inini ndini ndaida kukutsvagira mukadzi wandaidini wandaida. Nokuti pakatombotaka kunotaura kutorana kwatakaita nemurandarume wangu ukuzoshaya pakatombotaka kunotaudzana neamweni wangu zvekuti kana kuwirirana chako naamweni wangu tasinganyatsodini kuwirirana.
tichiuya hedu ipapo ndoda kuti sendinokudzorerai kumashure ndanzwa hangu nhau yamataura yana vamwene ndandoda kunzwisisa kuti kuwanana kwamakaita makasangana sei uye makafambidzana kwenguva yakareba sei, nekuti zvichida pamwe muri kuti nhasi anga asina munhu kana kuti anga asina mhuri, pamwe kumashure kakambenga kaita mhuri zvinogona kuva kuriko kwakabva dambudziko rekuti azosvika pakuti agadzirwe nerukawo runogona kunge rwakazoita kuti tisvike padambudziko ratiri naro nhasi. Uyu anga atori mukomana anga asati atomboita kana mhuri, anga achitori mukomana asati atomboita kana mhuri, zvekuti kana kufa kwaakaita anga asina kana mwana mumwe chete. Saka takabva tatorana kuDarwin kwaChigango ndokwatakabva tanodanana tobva tanowadzana iko kuti patakusvika takugara kupi kuno kumazuva ndokwatata kugara. Munhu anga asitori nawo mhuri muupenyu. Kana ndisingazivi kuti zvinova zviri ndizvo zvakazorwadza vabereki vacho here kuti sei azotora munhu ane vana vake achitadza kuroora musikana nokuti anga achitori mukomana anga asati kana atombovaka kana musha. Ndomatorana takaita bwezi takangosanganawo kuDarwin akati ndakuita iseiwo ndakudai, ndikati mai ndine chii, ndine mhuri yangu. Akati aiwa imi zvisinei kuti mune chii mune mhuri yenyu, asi inini ndangoda kuti ndiraramewo nani nemiwo. Ndikati aiwa inini kuti tingotiwo tega hazvidini hazviti, ndandiri kuhanzvadzira baba vangu. Ndokwatakabva taenda patanosvika kuwe tete wangu vakamubvunza vakati zvinoita here nokuti ane chii ane mhuri yake. Akati aiwa tete ava mai ndavada nechii nemhuri yavo, zvese ndinoita sei zvese ndinogamuchira nokuti ndindadini ndindavada handimazvinza. Saka tete wangu akati aiwa kana zvakadaro hapana chakaita sei hapana chakaipa nokuti mangwana hatiti zvinozoita sei zvinozonetsa handimanzwa. Asi tichiuyawo pakurarama kwamaita vahanzvadzi Miriam, ndiri kunzwa sekuti makasangana 2010 baba vachibva vazoshaya gore rapera, zvichireva kuti panga pane makore anoda kukwana kuita 13 years kana ndisingakanganise. Chaiita kuti musaitawo mhuri naye chii? Paiva here nedambudziko rakanga riripo kana kuti makanga mangotiwo inini zvekubereka ndinofunga kuti pandakabereka pakwana? Chii chaita kuti pasave nemhuri yamaiitawo naye murume? Uyu murume anga atori nedambudziko rake taifambawo tichibatawo tichibva kusaidi kwaamai vacho, nokuti kwataifamba kwese taibata amai vacho. Kwatei tafambawo kwesewo kwaingonzi amai vacho havasi kuda kuti aite sei aite mhuri nani neni, nokuti akaita zvinhu zvake ega zvekutora mukadzi wanga asingadiwe nani naamai vacho. Saka ndosaka mhuri yaitadza kuti tikwanise kuita mhuri papi pakati pedu ini nani ineni aikusvika kunoparara. Saka muchifamba kudaro futi toti pasotanga dambudziko iri amai vavo havaziriwo futi here vari kubuda futi padambudziko ratiri naro zuva ranhasi? Ipapa ndo vamwe futi vandiri kuisa papi ipapa kuti ivo vanogona kunge vari ndivo futi vakuita sei vakakonzeresa dambudziko ripi irori, nokuti kufa kwakaita mwana futi kwakaita chii kwakaita mutauro wakati mwana wangu afa zvandirwadza hazvina basa, asi mwana wangu kufa kwaita mwana wangu haasi kuzoenda haasi kuzoenda ega. Tichibva kunoviga murume muna February ndomashoko avakaita sei avakataura. Saka apa takutongotiko kwa mwene wangu nekuti uyu murume wangu pamwe anewo aifambidzana nawo ndane vangani vanotuwa ndakutodini andakufunga nokuti amweni wangu abudiswa mashoko aya handiri kutaura pakashaya murume wangu. Saka mwene wangu ndiri kwaisawo papi ipapa futi pakundigadzira. Asi imimi mukufamba umu pamuri kuudzwa kunzi izvoni wakagadzirwa wakanokorwa tsoka ikasanganiswa nemushonga wedatya, hapana here vari kunongedzwa tisingataure hedu nemazita zvichida pamwe vemumhuri zvichida pamwe vekudivi rekumurume wenyu ikoko, kana kuti muri kungoudzwa kunzi pane munhu pasingataurwa kunzi munhu uyu ndewekupi? Apa kufamba kwatakaita mai mhanja ndopazvakabuda pachena kuti ndava mwene wangu vakaita sei vakanokora tsoka vakadini vakagadzira, nokuti kune mhepo yakatonzeka huko irikabva yataura saizvipi saizvozvi achinzi kufa kwakaita mwana wangu kwakandiita sei kwakandirwadza, saka iyena anofanira kutoitawo sei anofanira kunge achitofawo. Ndomai mhanja patakapedzisira pachitonzi pane mhepo yakaita sei yakahuka, asi yakanotora mashoko api iwaya akataurwa nezita rawo amwene wangu wacho. Totarisa hedu tombobva kune zvemweya zvinoitika muchadenga zvatisinganzwisise neziso renyama. Imimiwo panyama ndoziva munhu kana uchirwara hongu kune mweya yemadzinza, hongu kune mweya yakaipa inotiteera,
asi panyama unenge une zvaunenge uchiitawo. Imimi makambosumuka here netsoka dzenyu mukaenda kuchipatara mukanoti vakoti chimbondiongorora iwo dambudziko randiri kuita iri kuti riri kubva papi? Aiwa, inini apo kuenda kuchipatara ndandisati ndaendawo zvangu semunhu ndisina kwandokwanisa kuwana chipfuma. Pochikasvika kweko vanenge vachida mari, asi shure yangu yanga iri kuti sezvandiri ndaifanira kuenda kaendawo kusikani kunoita sei kunotariswa semunhu ndisina kwandoonawo mari. Vabereki vangu havana kwavanoshandawo, vakangogarawo sezvipi saizvozvo. Saka kamari kavanenge vachiwana kamari kekuti vakwanise kunditsvagirawo chekuti ndiwane kuita sei kudya nekunditsvagirawo chikasipo, ndomari yavanokwanisa chete kudi kuwana. Zvekuti vazokwanisa kuti ndiende kunotiwo kusikani, mari hainokwanisika kuwanika sei papo. Ndandine shure kuti ndiwane kuendawo mari yekuti ndiwane kuendawo kupi kusikani, kuti ukasvika kuchipatara kwavanenge vachidawo mari yekuti ndise kadhi wozonditsvaga idzi. Saka pfuma yacho hatina kwatinoiwana. Asi muchinzwawo kana nerimwe rekupe zvichida kana pamwe nevakoti vamakambotaurawo navo zvichienderana nemasikani amainzi munoda kuitwa, hamuna here kumbobvira manzwa kuti zvaida mari kana kuti zvingangoita mari kuitira kune vakateerera, zvichida pamwe kune anogona kunge achitori nemari yacho nongoti rega ndibatsire vahanzvadzi Miriam vaita se vaende vanoongororwa dambudziko kuti riri kubva papi? Inini vakoti vakanditi $20 ndiyo mari inokwanisa kuti uende unotariswa kusikani, kuti mudumbu mangu kwanise kuzikanwa kuti mune chii. Vakanditi $20 nokuti pandakapedzisira kuenda pane 3 months kuri kumazuva, vakanditi izvezvi kana uine mari enda kupi kusikani. Ndikati handina kwandowana mari kuti ndiende kupi, ndiende kusikani. Imimi kana mataiwa muri kundinyima mushonga wandinonwa nokuti inini handina kuenda kusikani, hazvina basa. Asi inini mudumbu mangu handina kuzvitakura, kurwara kwandikutoita sei kwandiri kuita. Akati aiwa iwe enda kupenda kusikani. Ndikati kusikani ndine shungu dzokuti ndiende, asi mari handina. Imimi ngondipai chete mushonga wangu chete, mari kuti ndiende kupi kusikani handina kwandinoiwana. Ndoita futi sendinokudzorerai kumashure. Ndanzwa muchitaura kuti mune chinhu chamunotonzwa chinofamba chinoti chikauya kurutivi uku chobva chouya pakati choenda kune rumwe rutivi. Muchinzwa imimi chinhu ichi chingava chii sekunzwa, nekuti kana munhu nepfungwa dzako unonzwa kuti chinhu chinenge chakati, rinenge gonzo, rinenge chii. Munonzwa kunge muri kufambwa nei mukati menyu? Kufamba kunenge kuchiita chinhu chichiita ngechibayo. Posima chinenge chichifamba muchichiita kakubaya. Ndichifema kudai so chichiita kakubaya kudaio. Ndimafambira chiri kuri kana chiri kusaidi ndikafema chichitedzera mafemera ande ndichiita sei andinenge ndichiita ndomafemera chichiitawo. Ndomaitira inoita chinhu chacho. Kana chikauya apa ndikafema kudai so pandoti paipe ndafema pai chichitaka kunobaya kudai so ngetsona. Nedambudziko riripo iri ndanzwa muchiti mukadya munonge makunetseka kufema. Saka mazuva ano muri kurarama nei, muri kudyei? Zvichida pamwe pane chikafu chamunoti ichichi ndikadya ichichi aiwa ndinenge ndichinzwa zviri nani. Muri kurarama nei kuitira kuti vanhu vaita se vanokwanisawo futi kubatsira zvichida pamwe mune chikafu chamunotarisira kunge muchidya, vanogona kubatsira iwo kana vachikwanisa? Zvinezvi chandiri kunyanyorera macho mazowe nemapotatoes nemahewu ndo zvinhu zvandinotoda kuti zvidii. Ndicho zvinhu zvakareruka. Kusadza uko kashoma, kusadza uko kashoma ndiwanzodya sadza. Saka izvo ndo zvinhu zvandinotoda, zvinhu zvakadini zvakareruka, kuti kana nguva yekuti ndikwanise kurutsa zvisazondiradza pakudini pakurutsa. Ndenda kutoda chinhu chisingazondiradza pakudini pakubuda, nokuti ndikangodya chinhu chakaita kunge chakaoma seri cheche ndenda kurwadziwa futi pakunodini pakunorutsa. Saka ndoda chinhu chakaita kunge semazowe, mapotatoes nemahewu ndo zvinhu zvandinokwanisa kudini kubatsirika nazvo. Kana naraisi zvakareruka izvi ndo zvandinokwanisa kutoita sekubatsirika nazvo kuti ndikwanise kuita zvakanaka. Nichida kubvunza ipapo kunetseka kudya uku kwakazotanga dambudziko ratovapo here, kana kuti kubva pamakatanga muchitanga kuona kuti ndinenge ndakunetseka kugeza ndo pamakatanga futi kunetseka nekudya? Nekuti muchisanangura ndanzwa muchiti pamunodya munonzwa kunge munhu akatodya kare, zvinozoita kuti mutadze kufema. Zvinofamba sei ipapo? Iri dambudziko iri richiri diki risati ranyanyisa kudai kudumbira, aiwa kudya ndainyatsodya zvakanaka, asi nekukura kwaraita manje ndopanda kuti ndikangoti chikafu chishoma shoma ndakutoita kunge munhu adya chikafu chakawanda ndenda kutadza kufema.
kana kuti ndinyatsogara kudai so ndakutotadza kuti ndigare kana kufamba chekuti ndenda kutoita ngemunhu uenda kutodini ndakutozarirwa zvakanyanya ndakutoita ngemunhu yakutoda kutopera kutopera mweya saka kuzvibatsira kwangu ndotoisa chigunu kuti ndiwane kudini kunyatsofema zvakaita sei zvakanaka kunoti ndikwanise kunyatsofamba ndo mararamiro ndiri kuita. Ndinzwa futi muchiti kurara muri kurara makagara. Chikonzero chii chiri kuita kuti murare makagara vamwe vakarara? Kurara ndakagara kuri kuti ndikarara nesaidhi riri kurwadza. Ndirare nesaidhi riri kurwadza musana chaicho murwadza. Saka kurara kwangu ndorara ndakaita sei ndakagara ndopandotonza kuti ndopandotokwanisa kurara zvakaita sei zvakanaka nokuti kutorara chekipo chepasa kutongodai sungwa diki handikwanisi. Kuti ndiende saidhi handikwanisi. Ndidai nemusana handikwanisi. Saka kutoona kuti kurara ndakatogara so ndozvinhu zvakatonderukira muupenyu wangu. Ndotokwanisa kutorara ndakadai sopungu. Zvokutoti pakatosheka huni apo nenditori padambudziko. Nokuti huni ndodza ndorara nchidini ndichikuchidzira nekuzvibatsira nekudzisa mvura inodziya kuti pamwe zvingaite zviri nani ndikwanise kuti kunze kukwanise kuchena. Zvino kugara kwachona hamuna nguva futi dzamunotanga kurwadziwa nekuti mwiri wemunhu wakagadzirwa kuti unoda kuti ukagara wombosumuka wombofamba woita sei hamurwadziwi here nekupedza usiku hwese hwacho futi makagara? Kugara kwacho ikuku ndinoti ndikagara ndikaona kuti ndaneta paya ndotombobuda panze ndotombotenderera ndikaona kuti aiwa zvinenge zvanani kurwadza kweku ndodzokera futi ndodini ndogara ndikaona kuti aiwa zvanyanya futi ndobuda panze ndotombotanga kutenda futi chivanze kusvika kunze kwadini kusvika kunze kwachena. Ndokurarama kwandichita kana nemasikati anazo ndikagara sokurara kwangu kurara ndakaita sei ndakagara ndikaona kuti aiwa kugara kwanetsa ndotombotenderera ndikaona kuti ndaane hope ndomboya ndombogara pasi ndoona kuti ndinokotsera. Nhasi uno takagara panapa vahanzvadzi Miriam nekuda kwekuti muri kutsvaga rubatsiro rwamuri kutsvaga muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sevemakereke here vechivanhu here kana kuti zvichida vakoti vanogona kunge vaine ruzivo rwekuti dambudziko rinopedzwa sei muri kutsvaga rubatsiro urwu kunani? Mubvunzo uyu ndiri kuitira kuti kune vamwe vachauya vachiti isusu tiri vechivanhu ndokuti vahanzvadzi Miriam pane munhu ati anokwanisa kubatsira muti inini handiti zvechivanhu ndo pandoda kuti mujekese ipapo. Inini kana pakangowanika munhu wechivanhu anokwanisa kundibatsira dambudziko rangu kusvika rapera nichandiri kukumbira kumhuri Zimbabwe ngavandibatsirewo nokuti nguva yandiri kurarama nguva yakaoma yekurara ndakagara kudya chekwajesu kudyiwa chikafu chikudyiwa nevamwari. Saka ndiri kukumbirawo vangadai vari vechivanhu vanokwanisa kundibatsirawo ngavandibatsire chandiri kukumbira nini ngavandibatsire nokuti upenyu hwangu chaiyo hausisiri pakanaka. Asi zvakaoma sei vahanzvadzi Miriam kuti semunhu wechikadzi mune mabasa mamwe amaisimboita kumashure uko nhasi uno amunenge maakutadza kuita nekuburikidza kwedambudziko iri zvichida pamwe kuti muzviriritire kana kuchengeta vana. Zvakaoma sei muchiona vamwe madzimai achishandira mhuri dzavo imimi makangogara kuburikidza nekuda kwedambudziko? Zvakaoma nokuti ipapa ndinorwadziwa vamwe vanongochedzawo nzanzo yemushando ndinokanoka ndiri kukwanisa kutsvagawo kana dhora kana 50 cents vabeya nguva uri kungoenda mumabasa ndongoswera ndakagara ndikuswera ndakarara apa vana kana kuchikoro chako havasi kuenda nokuti ndina amai ndini baba. Vana vakungoswera vakagara vana nguva vasati vakura vachiri vadiki apa vakangogara. Saka zvinhu zvinondishungurudza zvakanyanya kuti mhuri yangu yakutambudzika nokuti handichakwanisa kunozvibatirawo nemaoko. Aiwa zvinhu zvinorwadza vahanzvadzi. Tichida hedu kunopendera ndofunga mumwe mubvunzo wandingada kubvunzai vahanzvadzi ndewekuti izvoni toti nhasi pawanika munhu anokwanisa kukubatsirai ati sumukai uyai kwakati munenge makazosununguka here kuenda ikoko kunobatsirwa? Handi ndakasununguka nokuti ndiri kuda kubatsirwa kuti nguva yandatora ndichitambudzika ita se yareba ndinokwanisa zvangu kuenda kunobatsirwa kuti chandiri kukumbira kubatsirwa kuti ndikwanise kurarama basi nezvakuenda kwacho zvinhu zvekuti kana nhasi kamangwana ndogona kumuka ndakafa bhozi kufema kwandakuita kwasiyana nemafemero andaita
kumashure kukana majiranda akuti asiyane majiranda ita kupi kumashure ezvinozvo zvakutoomera atowese. Saka zvinhu zvekuti kana ndikaona anoti nhasi anoda kundibatsira handirambi kuenda, ndinoenda nobatsiro nokuti ndoda kurarama. Chandiri kukumbireni kubatsiro. Aiwa, ndinotenda vahanzvadzi. Toti nhasi uno uyu sekufamba kwamanga muri kuita muchibata amai vanova vamwene, mawaniswa mukana wekutaurirana navo, mashoko amungada kutaurawo kwavari ndeyekuti chii zvichienderana nedambudziko, zvichida pamwe mune mashoko ekuti ndakakukanganisirai amai, ndinokumbirawo mutase mundiregerere. Imimi mashoko amungada kuvaudza kuri kunzi masangana nawo muzuva ranhasi kana kuti magarisana apa, vaine mashoko avakambokuudzai kuti inini mwana wangu zvaafa haangoende, uye kumashure kwavaiva futi nemashoko ekuti mwana wangu haarore munhu mukuru kwaari. Inini chandiri ngoti ndagarisana nawo ndaona napo ndichinhu chokwakumbira regerero kuti vakwanise kundiregerera kuti ndakakutadzirai, ngavawanikwa vachandidini vachandiregererawo. Ndo mashoko andinokwanisa kutaura nawo. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.